kana munhu achisundirwa maintenance ukuthi nxa umuntu botshelwa i-maintenance nyaya yakabva kuti taiona national geo besibona i-national geo enyamazana shiri ichifidha vana vayo inyoni zvisina polisi mukati kana polisi kana shiri pasina kana kunzi maintenance yasungwa kungonzwa kuti ndine mwana inyoni haigone kupedza wegu inotakura kuendesera mwana kogoita dzinodhonza mushe murume chache anodze vasunge kuti vafidze vana apa parusheka asi dhimoni yaprosense ukaona national geo sozvemukati ubona i-national geo menyamazana anaine mhuka vanova havagoni kupedza chikafu ukuthi akayenelisi ukuqeda ukudla kufunga kuti ndakabereka ucabanga ukuthi ngizele shiri inyoni kogoita murume ari muofisa kusenza ube indoda ari kufonirwa nemoya kuti nonyaya munosungwa kababa vano unyatsona kuti ava vakunyepera sakanisana vafunga ambela ombe amanga palevu yethinking yeshiri haidi kuti mwana akanenzana inyoni ayifuni ukuthi umntwana alale ngendlala you don't care wena awuna ndaba and you believe God to bless you kodwa ukholelwa ukuthi Jehova ukuthi akubusise aiwa kana order kufunakala i-order lapho unokwadza vafundisi nekukunamatira uyalimaza abafundisi ngokukhulekela izeni kana akatoprofita sei nyama uye kusvika bhonzo rakuziva zvekuita profita njani ithambo kumele likwazi okwenza ukuthi inyama ize paground the order is missing kuground i-order yengekhoyo saka rikuti takaprofitwa kuti nyama ichauya ukuthi zaprofita ukuthi inyama izabuya It's just like this way kuhamba ngale ndlela munhu anogona kunamata umuntu enelisa ukuthi akhuleke Lord take me far nkulunkulu ungithathe ungise khatshana iye hana passport unozonokuyenza fire unogona kuchebhuteri ukwenzeesea take me to nations sana una passport pamwana unonyepera usangana una passport hadzinenge nyaya dzirikodera zvisiri spiritual but God the spirit became flesh vada kutipa denga vada kutikuonesa ivo mwari mweya ndokuona mweya ipa mweya haipere nokuti munhu akatiponeswa neropa so kana ndiri spirit handina blood so I must become a man so kuti ropa riponese vanhu saka kune zvemweya zvinoda kuti munhu azive zvekuita panyama ayisikho kule ndaba yelani ngiconclude saka apapa pamovement lapha ku-movement dzimanguva paparizwa kwesinye isikhathi akukutshinyayelo nokuti munhu unofana kuziva kuti kuti pave nemunhu ngoba umuntu kumele abakwazi kube lo muntu design yemunhu akamira somebody came to me ukhona wabuya kimi esitridini anzi amfundisi ngonipewo vhesi inoramba 40 wathi mfundisi nginika ivesi eyala amasigareti ndikataiwa zviti vhesi ngathi noma akufuna ivesi tipei chipepa chefosha wathi nginika iphepha lamasigareti chakatonzi danger ukuthi danger paunoda semoni kudenga ufuna isemoni zvirimo zvikatonyorwa nicotine ta saka panicotine ipapa uda vhesi ufuna ivesi harmful to health harmful to health oti mati ndida kana kana kascripture wathi ngifuna kule scripture yacommon sense tsa let's we common sense maybe nyama chakanyorwa nechirungu kumbe ikuthi kubhalwe ngesilungu imagine iri shona imagine kuyishona kunzi ndokukuwadza danger nokukuwadza pakukware baba vhesi vanongoshumiwa there must be a move in the valley maprinciples epaground panoda kuva disciplines panofanirwa kuva humble tuso paunofanirwa kuva nerespect paunofanirwa kuzvideredza tuso yenza ngokunjalo mwari wenama uJehova wezimanga the supernatural God yena oyenza okwedlulisileyo pane chinonzi super ukhona ukuthiwa ngokusuper chinonzi natural ukuthiwa ngokunatural zvinofanirwa kublenda kumele kuhlangane
Ubuye supernatural. ukuthi kube supernatural. Which means super spirit. When uthathe ku-super ku-spirit, The natural is missing. i-natural is missing. Nokuthi awusathi wakhona zvemoya kana kuziva zvimwe. Ngoba awukabona ukamoya ukwazi ezinye izinto. Mabhonzo ngafambe. Amathambo ahambe. Enda kwaunofanirwa kuenda. Hamba lapho kumele uye khona. Ita zvaunofanirwa kuita. Yenze lokho kumele ukwenze. Ropafadzo. Athi I will bless the work of your hands. Kuthiwa ukubusisa ngizabusisa imisebenzi yezandla. The work Umsebenzi of your hands. wezandla. Maoko. Izandla. Kubata kwawo. Ukubamba kwazo. Kuna attract a blessing. Ku-attracta isibusiso. Misodzi haimo ngeequation yeblessing. Hatshi inyembezi. Misodzi haisi kuqualify. Inyembezi azikho. The work of your hands. Umsebenzi wezandla. So tears can be there Inyembezi zingaba khona. to attract God's attention. Uku-attracta i-attention kaNkulunkulu. But work attracts blessing. Kodwa usebenza uku-attracta isibusiso. Wakachema Mwari vakanzwa. Lapho ukhanda uNkulunkulu wakuzwa. Kunzwiwa kusipindurwa. Ukuzwakala isipho kuphendulwa. Bathi ndikudza kuti ndakakunzwa. Uthi ngikutshele ukuthi ngikuzwile. Tinopindura nakuwork of hands. Siphendulana emisebenzini yezandla. Shoko rabuda pachena. Izwi laphuma sobala. Nokuti rinomboti shiri hadzirimi asi dzinodya. Ukuthi inyoni azilimi kodwa ziyadla. Iwe uri pashiri ipapo. Wena usenyonini. Ende wakanzwa vhesi ndeyeshiri but pashiri ipapo wakapanokuira pashiri. Nenyoni pachena uri lapho enyonini. Shiri inozokufa. Haina munda, haina maoko. Haina zandla, haina nsimu. Iwe une maoko, une munda, une mbeu. Wena ule zandla, ule nsimu, ule nhlanyelo. But uri pashiri ipapo. Kodwa usenyonini khonapho. Hadzirima asi dzinodya. Ukuthi inyoni azilimi kodwa ziyadla. There is something missing on the ground. Kukhona ongekhoyo ku-ground. Pane effort inotsvagwa pasi. Kukhona i-effort edingakalayo phansi. Pane zvaunofanirwa kuita on the ground. Kukhona omele ukwenze on the ground. Wapedza kuchema, Usuqedile ukukhala. wapedza kubhilivha nekutrasta Mwari, Usuqedile wapedza kureceiva prophecy yako, usuqedile ukureceive i-prophecy yakho. born to its born. Ithambo ethanjeni. Born to its born. Ithambo ethanjeni. There must be order. Kumele kube khona There i-order. must be a movement. Kumele kube khona Mwari i-movement. vari kuda kuunza uJehova ufuna ukuletha flesh, i-flesh not upon dry bones yet, hatshi phezu kwamathambo awomileyo nje kuphela. not upon scattered bones. Hatshi phezu kwamathambo ayehlukeneyo. There must be order. Kumele kube khona i-order. So ndine question, Ngilombuzo engilawo. is there any movement Kukhona na i-movement yawaita ingadeni zvawakavimbiswa? osuyenzile phezu kwalokho okutshengisiweyo. Pane chiri kuitwa iri paground. Kukhona okwenzakalayo na ku-ground. Nokuti Jesu paakati anapita kandai maneti mbate horo, Ngoba uJesu sithi kwapita jikelana amanethi libambe inhlanzi. hove idzi nedzemunana Inhlanzi lezi ezezimanga asi dzobatwa neneti. kodwa zibanjwa ngenethi. Even ukabhilivha meseji iyo hadzibatwi nemaoko. Kodwa ungazubhilive imeseji leyo usuzibambe ngezandla. Kuda kuti iblessing yevanhu vane maneti chete. Yi-blessing yabantu abalamanethi kuphela. Kana usina neti uchatengeserwa hove dzemunana. Nxa ungela nethi uzathengiselwa inhlanzi zezimanga. Waunofunza kuti pawakabata hove vakagoyera vanhu. Nxa ucabanga ubona ngathi sebezibambile bazinikeza abantu nje. Ibusiness. Yibhizimusi. Vanhu vakatenga dzemunana. Abantu baqala ukuthenga inhlanzi zezimanga. Ndakambofira kombi yakanzi God given. Ngayingagada ikhombe eyayibhala ukuthi Ndakati ndiye Mwari watinoparidza. ngathi kuJehova esikhonzayo. Vakiranzwa uinda kuti vataridza ifundisa. Zvakabva kuna Mwari. Ngathi lokhu kuvela kuJehova. Vakasvikira kwavari vari mabusiness. Wafikela kubo balababhizimusi. Unobhadhara mugod given. Uyabhadala ku-God given. Ndakona munhu aitengesa mabhaibheri ka. Ngabona wayethengisa amabhayibhili. Ndakarivhura kuhard cover. Ngalivula ku-what cover. Ndibona akanzi not for sale. Ngibona libhala ukuthi Baba not for sale anotengeswa. not for sale ayathengiswa. Because kuna akamawana not for sale. Akhono watholayo. Dai Mwari vatiwanira nyasha. UJehova engasenzela umusa. Check your life. Khangela impilo yakho. Pane movement iri paground. Kukhona i-movement nawo ku-ground. You believe and trust God. Uyakholelwa kuJehova. Prophecy yekuti uchava mukuru iri Prophecy yokuthi uzaba mkhulu yabe ikhona. Prophecy yekuti zvinhu zvichafamba zvakanaka in the spirit. Prophecy yokuthi kuzaba Wakuda prayer kuti God show me what to do. usufuna ukukhuleka ukuthi Jehova
uPeter ngasumisa isigoga endlini itawo mafesa anokutakura haoba labangani abakuthwalayo anointing inodhila newakutakura nemafesa i-anointing idila lawo usuke wathwala ngabangani saka mapacho wakamirira zozo kwesinye isikhathi umelele ugqobo waignore vanhu wa-ignore abantu nokuti hausi kuziva ngoba awazi kuti zvinotangira kumarayika ukuthi uqalela emalayinini. so dzinonguva rimwe vhakeri rikondisimu Kwesinye isikhathi ivangeli lilula uye kuti pezi wena uba ngumuntu omuhle ndoba nokutangira munana wako ipa yiko kuqalela khona isimanga sakho. I've got a friend akati aona tangu share his voice so Ngilo mngane owathi sethethe sesabelana njengamajaha iye nokubhatala kuti chakaita ndirori munhu esekhuluma ukuthi wayenza ukuthi ngithathe smile yake inondiuraya isimayile sakhe mazino anopaimba ukuthi amazinyo anikindlu iwe noswera unozona ndiuikawo uhlale kungarobotheki ubona ukuthi lowo kuna akaenda nezino khona wahamba ngamazinyo iwe utone akakwana ende akachena futi wena ulawaneleyo but awusekerere sina basa wena ushekelele uyakusebenza unokoza imba yo church god bless you mwari wakuitire nyasha thank you so much wese munhu anogona kuti akabatsirwa nemumwe munhu ndakamuziva mumwe munhu achitaura kuti munhu yangandipe this kind of help angandipe mari iyoyi angandipe kamari ake inzwa munhu ane kukomplena mukupiwa mukubatsirwa haisi mari yawashanda yauri kutambira ihelp yekuti munhu angofunga kuti rega ndikubatsirawo nechichi but munhu anosvika palevel yekuti haagone kutenda haana a thankful heart towards anything chaitirwa nemumwe munhu isiri payment but just a gift. Munhu anonzwa kukosha zvekuti akapiwa zvichida mari shoma nemumwe munhu anoona sekunge atsvinyirwa. Yet the real truth is mari iyoyo haisi yako, akupa out of love. Aigona kutoishandisa chimwe chinhu. Hazviro kuti wese akubatsira chinhu ichocho haachachida muupenyu. Inyaya yekuti akuda iwewe kudarika chinhu ichocho. Otherwise basa rekuitisa mari shoma yakupa anaro. Kana vamwe vanhu vekupa mari shoma iyo yauri kukomplaina anawo, but asarudza kupa iwe, but iwe unogona kusaona Mwari nokuti une zi breakthrough, une zvihombe zvawakatarisira. But I've come to tell you this. Yakura kudarika situation nokuti nzwa zvinokutyora mavhu nekukupedza simba kuti usapinde muprayer zviriko. Zvinorwa newe zvinokupedza simba zvawasangana nazvo nhasi zviriko hama yangu. Let's be real. Zvinoita kuti kana kuti upfugame utaure simba rekufugama unoshaya. Mazwe kuburitsa 2 minutes 5 minutes dzakawandisa. Ma situations iwayo ariko. Saka unozogona sei kupinda muprayer une situation yawira varume ava vepaZiklag. They were planning to stone David. Vakachema kusvika simba rapera. But David encouraged himself in the Lord. Himself. Pane patinoda kukurudzirwa. Bari kune ma situations ekuti kana vanhu vakauya vakada kukusimbisa vakada kukurudzira unoramba uchimonzwa kuneta. Unogona kutovaudza kuti amana zvandiri kupinda nazvo hamungazvizwisisi. Hamungazvizivi. Iriko situation inopedza power. Iriko situation inokupita kana 1 week uchitadza kuita prayer mazwi asingabude. Wese kuti the outside futi vari kutotaura zviri negative. But I've come to tell you this. Ndine shamwari yangu ya garden boy wandakapa advice kuti kamari kauri kuwana ita unyora ma subjects awakafuira we improve your life. Paakanoudza murungu wake akati uri kufurirwa. Bozi kuno vanhu vanoda kuti ufere garden boy. Garden boy panotoshandwa ndopekutangira, but kufa uri garden boy era. Life pane painototangira. Kuroja 1 room kunoitika. Ndakagara mu 1 room nemwana aitoita form 1 musikana. But kuti tisvike mukufa tichidaro hazviite. Toda kutsvaga Mwari anotiwanira nyasha. Pane pekutangira pasiri pekufira. Stage yauri Mwari ngaakupedze mwe nyasha. There must be a change, there must be a movement. Why? Because the future yako ne destiny yeupenyu haifana kurongerwa ipapa.
pane kwaunofanirwa kusvika, pane kure kwanofanirwa kuenda. So ndiri pakati pekugara ndokumba kwatiri kugara iko Quarter Force. I had a phone call nemwe mudhara akanditi mufundisi yaikuno ati shedza ndokubva aita for the same question, muri kugara kupi? Tamutsanangurira zvikanzi ndepenyu, zvikanzi aiwa, zvikanzi hazvifanirwi kudaro. Ndokubva ati chitorai motikari iri pasi apa nemalawyers ari muofisi pasi apa nasekretary, endai munomaka stand yamuri kuda kuborodhewa. Tikaenda tikanomaka stand paperwork ndikadzoka kumba nematitle deeds. Mwari waona kuti mufundisi ari kuroja, but kuroja hakusi right. Yeti pandinoroja pacho handiroje zvekubvisa rentka mahara full house kumasabhabhu, but it's not enough. Why? Because haisi yedu. But takadekare pa zvekutozorora ko pane bhota zvova izvo haizvi. But Mwari anozvati tsana vari kungodzisa munhu. Because kuchengeta imba yemunhu ka? Kugara ipapo but kuseri kwacho munhu ari kuchengeterwa musha wake. Unozozviona kana akudzoka. Saka Mwari vakatirangarira ipapo. The same God must remember you. Ngazvive pakudziya zviende pazvinhu zvinobatika. Let us begin to pray. You know your story. Baba tinonamata. Mwari wakarangarira mhandara Maria. Maona kushandiswa nekuabhuswa kwemhandara yainzi Abhishagi. Mwari wazuro nhasi namangwana. Munosimudza marombe kubva muguruva. Vana venyu ngavarangarirwe Mwari. Nyangwe nekwavanoshanda. Ndataura favor. Varegere kungodziisa mambo nemakambani, but wavo upenyu hudziye huve nemeaning, vave nezvavanonongedzera zvinobatika muupenyu. Nyasha dzidururwe Mwari kumisha yavanobva, pamusoro pemhuri dzavo. Mwari wakatendeka, mutsvene wakarurama, ndinorayira mweya wokushandiswa. I reject, I refuse every spirit yeabuse, relationship isingalide kuwanano, relationship yeabuse, relationship yekushandiswa, mweya wokusada kurorwa nekungoabuswa. Ndiri kurayira Baba upenyu hwomwanasikana ngavarangarirwe Jehovha, ngavarangarirwe Jehovha, ngavabviswe mugumbeze risinei nedestiny yavo, ngavabude mugumbeze risinei nedestiny yavo, nezita raJesu, nezita raJesu. Spirit of abuse, I command you to go. Spirit of abuse, I command you to leave in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Mweya wekushandiswa, mweya wekuabuswa, maoko ngabate zvinoendeka, maoko ngabate zvinoendeka nezita raJesu. Abhishag spirit, Abhishag spirit, Abhishag spirit, regedza upenyu hwevana, regedza upenyu hwemwanakomana, regedza upenyu hwemwanasikana nezita raJesu, nezita raJesu. Dzimba ngadzivakwe, michato ngaichatwe, zvavanoshuvira ngazvibatike. Mwari wenyasha, batai mwoyo yemadzimambo nevanoshandira Mwari, ngavaanzwe, ngavavarangarire, ngavagone kuvaonawo sevanhu, ngavafungurwe Mwari pavanogara, ngavafungewo Jehovha pamusoro pemhuri dzavo. Taneta kudziisa mambo, taneta kudziisa makambani, taneta kuvaka zvevanhu, takuda kuvakawo zvedu nezita raJesu. Mwari wakatendeka, Mwari wakatendeka, Mwari wakatendeka. Ndataura Baba kusimudzirwa, ndataura kusimudzirwa nyangwe nebasa raanoshanda. Elevation Baba, elevation Mwari, kusimudzirwa kwevana venyu. So mukadzi wakaziva kuti kuswera ndichizora perfume ndichionekwa nevamwe varume hakuna basa than kunozora iye wacho perfume kuti iye andoonewo. Mukadzi wakaziva kuti ndikasprayer perfume vamwe varume vanonditeera but ishasha haitere. Saka kuti ndigonewo kuiteera ndaakuchinja order, handizvispray ndomusprayer. Kura chifewe chiri kuita calculations. No wonder Bible is not to describe but chaiva chifewe kuroti ane mindset yekucalculate zvinhu. That's why Jesu paanoti ndichadzoka sembavha, iye haasi mbavha, but anoti ndichadzoka sembavha. Sapaindinetsa kuti kana asiri mbavha, umbavha wacho anozougona sei. Ndokubva ndaona kuti program yakaitwa paCalvary ane mbavha yaakati handei. Kurati ndo yaachabvunza kuti mai wanzoenda nguva iyi vanhu vakavarayirwa. Ndiri kukutaurira zvi.
Sano iva undova chatikuwadzisa tichajumwa zveshuwa. Yakatotakurirwa basa iroro kuti unozondiudza kuti mai wanzorova nguva iyi vanhu vakavarairwa. Because iye haasi mbavha. Saka anotodawo mbavha yekudzidza kwairi. Saka kana uchiona Jesu ane kudzidza kwaita kune vanhu iye ari Mwari, ko kuzotiwo munhu ungatadze kudzidza here kune munhu. Wakauya neperfume yakaita research kuti vamwe varume vese ndikazvispreya so vanenge vangoti simira ipapo mira ipapo, but ishasha iyi. Iyi haitaimire vanhu zvekudaro, yakuda kutaimirwawo. Ndokubva apinda mubama Simon, ndokubva abreaka the alabaster. Bible rinoti haana kuvhuraya, akabreka. Kubreka isaini yekuti hatisida kuchengetedza tunosara nekudii nekudii. Because kana achispreya ari ega anoti akavhura uspreya uchengeta tumwe for the sake of tomorrow. But paakaona Jesu akati there is no other than this man. Hakuna wandichachengetera rumbidzo yangu. Saka kana wakurumbidza Mwari, rumbidza uchiziva kuti ndiyega Mwari, hakuna umwe Mwari. Usaite sekunge uri kusevhera umwe Mwari wauchanamata. Kana yanhauye kuitira Mwari, revesa. So kurevesa kwemukadzi uyu kwakamuudza kuti usachengete bhodhoro rako. Aiwa, breka bhodhoro rako. Taakuda vanhu vekuti kana vakunamata they break themselves. Unozvibreka kubva palevel yekuti ame doctor, ame engineer. Woziva kuti akandiita engineer ndiMwari, akandiita doctor ndiMwari. So kana ndakurumbidza Mwari handitarise level yangu, I break myself like an alabaster box. Usakumbirwe kuomberera Mwari anokupa upenyu nenyasha. Aiwa, ngazvibude from within kuti hama dzangu ukareflecta kwawakabva hauomere nekuvhura box uchispreya mbichana so. Usaomere rumbidzo yako, usaomere kunamata Mwari. There is no other God than the God of Israel. Basa rakabatwa pamuchinjikwa hakuna angaribate kunze kwa Jesu. So kana yanhauye kumuitira iye, vanhu ngavashamisike uchiita rekubreka bhokisi. Vanhu ngavashamisike kuti ndaunenge hauna discipline, hauna order. Vaudze kuti kana ndapamberi paMwari inini handitsvake order dzevanhu, nokuti ndinoziva kwaakandibvisa. So mukadzi unokuziva kuti ndiri chifeve, but handitendera kuuya mupresence yake, ndaakumupa honor isina limit. Tinaona limit so life kari reserved so. Kekuti Mwari anenge togaya kuti asi kuno mumwe Mwari futi waachada kuzoitira zvine tupawa mbishana. Mwari ngaaregere kufungidzira kuti nomumwe Mwari. Kana wakuita nezvake ita zvekuti anyatsoona kuti sana hakuna kumwe kwawachaenda. Vari pano. Zvichirwadza uchiita uchimuratidza kuti ndimi Mwari even mumarwadzo. Ndakati varume dai takagona kudzidza kubva kunoita kumadzimai. Madzimai pavanoti kuzvara kunorwadza anenge achitorevesa, but havaregi. Vasiye ichokwadi hazorwadza, but kusiya manja ishuwa kai. Achiti kuzara kunorwadza achipusha zvake. Ko program inorwadza kudai ndamuri kungopusha, vanoziva value yazvo. Kuti zvingarwadza zvikadii, but musha uri kuita sei uri kukura. So mukadzi wakaunderstand value. Hapana paakavhura mbichana akaspreya akati aiwa hakuna mumwe kunze kwake. So wapinda mumba maSimon haende kuna Simon. Ndo kana wauya muchechi wainga Mwari, zvako zvokumbotarisa na Simon vane maperembudzi ava vane nyaya dzavo vanhu ava. Iwewe ziva dzako kuti kana ndaimbova chifeve, but ndatenderwa kuva among the apostles, among the disciples, I worship him with a difference. Namata zvekuti Mwari anoziva kuti tsano vanenge vari kunyatsoziva kwatakabva nawo. Wai kwawakabva iwe unokuziva hazvaida vanhu kuti usvike pauri apa. Zvakatoda Mwari wacho nokuti vanhu vanga vasingade. Iyo une area dzaunonyotsoona kuti vanhu havadi kuti ndisvika apa, but pasvikika. Ende ukaziva akusvitsa hauna control paworship. Hauna control, hauvhuri uchitenge uda kuchengeta tumwe tumafuta so. I worship him like this is your last day to worship God. Why mupe value iyoyo inode nawo zvikuru zvinobva mari. So wakabreka alabaster box wakatanga kumuzodza. Bible rinoti wachitopukuta tsoka dzaJesu ine musoro wake nebvudzi chairo.
ende beauty yemukadzi iri mumusoro. But iye anoti aiwa beauty yangu inotouya kana ndagona kuwaipa, ndagona kumuwoshipa, ndagona kumunamata. So wakatanga kuzodza Jesu perfume. Instead yekuti vanhu varimo vaombere maoko vapembere kuti Ishe wedu azodzwa, vakanzwa kuti aiwa pari kutambiswa perfume. Tine vanhu vari right but vasingazive Mwari. Tine vanhu vanoanalyze nekucalculate zvinhu vachimisa the revelation, the point of doing things in the house of God. Zvakanaka kurongeka, zvakaipa kumurongera. Iva munhu akarongeka but asingarongere Mwari. So zvakanaka kurongeka but zvakaipa kumurongera. Ari kuzodzwa perfume